Intelligence dzinoita wire up any kind of information. The president is the first person to know. Zvekuramba rakanyarara rakasimudza zidzoro richicheka zikendikeke rinenge richiziva kuti these fellow Zimbabweans havazvizive kuti chii iro riri kuzviziva. Zvino ndoda kuyambira vaapostore vakapiwa mabhazi kuti muri kuzviziva here kuti manje munenge muchichemawoka sekuchemawa kwakuti mafamilies evanhu ava vanga vaifamba ndikendikebhe vachibva kumashwest ava these 6. Let me tell you, pavakapiwa zvima GD6 izvi vanongofungidzira kuti tapiwa mota, havazoti these cars they are dedicated. Ndoda kutesa munamateo kuti Mwari mpengo iyi musakasira zvenyu kuiisa kugeni nekuti sitagara tatichatozongouyawo toda kufesana navo pamberi penyu. Hazvife zvakaita kuti uudze munhu ZANU-PF kuti gemu rauri kutamba iyi rine nharo. Vese muri kuona vemahure zvigure zvakapfeka magemenzi zvakaenda kuvapostori zvikati zvine mweya zviri kuprofita ED 2030. Vacho vamwe vari kufa pakati pavo. Kana dai vaidzoka izvezvi kuti udzai endei pamberi mutidzidzise imimi kuti pamberi naED toda kujoina ZANU-PF. Ndizvozvoka ndozvandiri kutaura kuti inini nhasi ndandisiri kuda kutombotenga drink rekoko nokuda kwekuti rine shuga yakawanda, but ndakutonotenga. Ndoda kutogocha nyama yekufarira kuti mangu mabubwa akaya adzika. Zvino imimi Mwari vanhu ava musavatonge, ngavatimirire zviri pachena. Kana iye Mnangagwa ndakagara ndamuudza wani kuti ndine mari yandiri kusevha kuti vati musi waanofa toda kubaya mombe zvekumbobaya mbudzi izvi nehuku izvi. Mari yacho yada kukwana. Mupende nezvikwangwari zvese zvemurodhi zvakanzi stop 4 munyore kuti ED 20 Vision 2030 ED. Mota dzevanhu nedzimba dzevanhu mogadzira futi matrauzi nemasoksi nebhutsi dzakanzi ED Vision 2030. muone kuti anosvika here. Anosvika takani tichimamira pamusoro peguwa rake nokuritundira. Ndoda kuritundira ini guwa rake nokurimamira pamusoro pake. Ndo Vision 2030 handinayo iyo. My Vision 2030. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Right, Mkoma Jeff Judah. Maswera sei. Taswera. Ya, isu hatizombobvi takati taswera zvakanaka as long as ZANU-PF iripo nezvairi kuita. Hatizombobvi takafara. Ndatraya kukubata imakuseni pandaona accident yakaitika. Hanzi pana vanhu 6 vakafa veZANU-PF. And mufananidzo muriona skafu iripo vanhu vari kupembera zvisingaite. Ndikati Mkoma Jeff Judah vaitaura nyaya yemasacrifices musi unoyu mari mwezuro aya. Before this accident happened, I knew exactly kuti 6 people were going to be sacrificed, but I did not know kuti are they ordinary Zimbabweans? But I knew. That is Ziva. So, because inini, I'm not a prophet. I did not know kuti hama dzedu dzichachekerezwa ndivanani. I did not know kuti ichaenge iri an inside job within ZANU-PF. But I knew the number to be 6. I knew that. And the next thing, very soon, I hope mapostori futi ari kuchekerezwa kumabhazi vakapiwa ka.
vanhu vachambovharika zvokuti kunyange vakarayirwa havasi kuzodini, havasi kuzonzwa, but very soon kune bhazi futi richachekeresa vanhu. Handisingazive ndechekuti among mabhazi matsva vakapiwa naChivayo here kana kuti mabhazi eZUPUCO here, but ane chekuita neZANU-PF very soon. Izvo tikuzviziva. So kune vamwe vanhu zvinoita kunge a general accident, some are getting used to the system, vamwe vanongoona kunge hai system yekuda kungopenda nekuti the road is always black, they want to make it red, but the story is a little bit different. Maona shoko raMwari paipa raiti wokoyo iwe nyika. That version kana dai yakanga ichinzi inodzokorodzwa kunyorwa yaitonzi wokoyo iwe Zimbabwe. Wokoyo na Satan, wokoyo ni ZANU-PF. Now, if you look at the whole story in Bible, yokuti Satan kana achiuya, he is very, very humble, he is very, very persuasive. Ane toni inotapira kwazvo kuti kana uchinge uchimunzwa achitaura, you think you have got a brother, you think you have got a friend, you think you have got a companion, you think you have got a very wise person, you think you have got an advisor, you think that person is very helpful. Yet Satan anouya kuzoba, kuzonyengedza nekuparadza. It is one of those reasons why if one person should do ndatitiita vista kumba kwa Mnangagwa, kumba kwevana vake, you might be tempted to think that generally these people are probably good. Zvakafanana nokuti DJ Wall, accidentally if you bump into mumba munogara hure rapedza vanhu vakawanda, unogona kutotambirwa ipapapa. Vakatokudza kuti baba matsva nezuva nai kagara ine papa ukapiwa mvura inotonhorera kana dringi wakabikirwa sadza ukadya wakatoenda ukaappreciate kuti munhu uyu akanaka kwazvo. Then vamwe vanhu vanosangana newe ndopo uchivamudza kunaka kwemukadzi akakupa mvura inotonhorera nekudya nekudidi, vaunoudza vanogona kutoshamisika kuti murume ari kutaura kuti kudiko, zvokuti vamwe vanogona kungokutarira so vachishamisika. And it's more wakaita lucky. Panozoita vana anozokuti garai nepapa vokuudza kuti heish mukadzi iye apedza vanhu. Zvokuti ivo kuti shoko rero uritambire manje rinonesa nekuda kwokuti unenge wambotambirwa zvakanaka. That is the case of ZANU-PF. Munhu asingaizive ZANU-PF anogona kungofungidzira kuti it is a good political party inongoitawo mistakes just like any other political party. Even vamwe vanoijoina vasingazozviziva, vanotozozviziva vapindamo kuti ndo matakapinda, but amubudike. One good example, if I would be allowed to take our people on a small journey, I would take them back to the old days. Wakona ngarava yakavakwa naNoah. Yakanga ine door 1 pa ground floor. The same ngarava iyo yakanga ine window 1. So door rakapindwa naNoah nevana vake muareka panguva yeflood. Is the same door rakapindwa nemhuka dzakanga dzakanaka nemhuka dzakaipa. Zvoreva kuti pakapinda naNoah achipinda mungarava, padoo ipapo akapinda nevakadzi vake nevana vake, ndo the same door rakapindwa nemarova 2 akapinda neipapo, nemakarwa akapinda neipapo, nedzimwe mhuka dziri dangerous dzakapinda neipapo. Ndo pakapinda nenjiva, ndo pakapinda nemazizi, ndo pakapinda nemakondo. But then now the question is, how did Noah survive? So if you look at ZANU-PF, you might actually find it. We have got a country yekuti tichisurvive imomo mune zvikara zvirimo zvatinofananidza nevarova 2 kuti akapinda mungarava yaNoah.
panotodiwa a degree of understanding the kind of strange animals dzapinda mungarava imomo pakunaya kwemvura. So if you allow dzimwe dai no akabvumidza dzimwe dzemhuka to take over to be in charge yeareka vangadai vakaparara vakadyiwa. So the reason why our country as it is today is that mungarava yedu, which is Zimbabwe, we allowed the other strange people, satanic people, to be in government. That is why we have got bloodshed. But this time around, zvaitika izvi riwa racho rabata mumba mavo. Zvekutoti mnangagwa kuma-celebration kupa zvinzwa. Munoziva here kuti the president is the first person to hear zvinhu zvakaita sengozi before anybody else. Yes. Yeah. The president is the first citizen. Intelligence is not a wire up any kind of information. The president is the first person to know. Zvokuramba rakanyara rakasimudza zidzoro richicheka zikendikeke rinenge richiziva kuti these fellow Zimbabweans havazvizive kuti chii iro riri kuzviziva. Musatomboona riri pape dai ranga riri munhu kwayeka ringadai rakati ndine urombo ndetsaona yaitika kwafa vanhu handichakwanisa kuenda kubirthday ndakuenda kurufu. But rinotowedzera kutotenga zvikendikeke. Tikutaurirana ka one on one pakapa ndoda kuti vanyatsozviziva kuti veZANU-PF takuvaziva in and out. Zvaida kare paipai pekuti they controlled ZBC, the Herald, the Chronicle, the Kwaiza, the Moto Magazine, they control television. Now is chichi system ichi ndechekuAmerica vanobhothretena kuti toda kuita censorship, wakataura wakatukwa president tozokudii zvekutoti papo vari kutorwadziwa zvisingaite vana vevaroi. Ya chokwadi. Zvino ndoda kuyambira vaapostore vakapiwa mabhazi kuti muri kuzviziva here kuti manje munenge muchichemawo sekuchemawo kwakuti mafamilies evanhu ava vangaifamba ndikendikebhe vachibva kumashwest ava these 6, let me tell you, pavakapiwa zvima-GD6 izvi vanongofungidzira kuti tapiwa mota, havaziva kuti these cars they are dedicated to ZANU-PF before you got it. Havangokupi. ZANU-PF haite that mistake. It will never make that mistake. Ivo pavanoenda kumusha kwavo vanobva vafara kuti ndatigocheye nyama unaenda uya ne-GD6 iyo inyowani ko inonzi music sound system, inonzi the JBL sound system yekuti wakairidza unonzwa refined quality music yekuti unoti hey mota iyi yekuti wakaibaya press button sokuti vachibva kuti ZANU-PF yakadii yakanaka. Vachiti varora uraya huku vachibva vaita manyemwa vobva uraya huku kani vachigosha nyama vachidii havazive kuti kuuraya kwavari kuita huku dze vachidya nyama ndivo vakutonozvisacrifice. Look where they are right now, vakatonhora kuti tonu in pieces vari kumochari. Vaifunga kuti pamwe vachachembera even pavakange vakadira maperfume vachimhanya nema-GD6 vakaisa maekoni kunze kuchipisa ivo mukati vachitonhorerwa vachiti tinosvika manje. Havana kuzva kuti vakutonomira pamberi paMwari kuti vabvunzwe kuti manga muchibva kope muchienda kope. It is too late. Yes. Then ndo pavakutozo realize manje dai zvichinzi vanokwanisa kudzoka kuvapenyu vaizotaurira vanyika yese kuti ZANU-PF is the worst mistake. That is why muBhayibheri mune nhau the rich man and Lazarus kuti the rich man paakafa aona Lazarus akamukumbira donhwe remvura akabva ati okay zvamandinyima donhwe remvura, I've got 5 brothers behind, ndakavasiyira pfuma nezvinhu zvese vachiita madhiri ecorruption, vachiita looting, vachiita externalization of forex, vachitora mapurazi, vachivaka dzimba, ndakavasiya. Regai ndinovaudza kuti kuno kwakaipa zvikanzi you don't need to go there. Panyika pana Elijah naMoses.
if they cannot listen to those prophets vandakatuma inini Mwari, kunyange munhu akamuka kune vakafa, those people they will never listen. Saka kana vasina kuteerera, they will still come and join you. Don't worry about them. The situation is still the same. Kana munhu so ari muzano PF vachidheerera vanhu so vachienda neusiku vachitora vamwe vanhu usiku vachinodambura musoro vachivharira vanhu mumajeri vachizviti tisi zano PF nyika ndedu, vanobatwa nerimwe rima neupenzi hweupofu hwokurasika kwenjere kwekuti kunyange akafa ari muzano PF kumberi kunosvika zvakadhakwa zvekuti you regret. Ndopaunoona kuti I wasted all my life because of a satanic Zanu PF. Ndosaka uchinzi kuchange kune kuchema nekugeda kwemene vese vanhu vakafera Zanu PF. Kana dana Edgar Tekere vaidzoka vangadai vakataura kuti Zanu PF was the worst thing chandakaita panyika. Kana dana Ndabaningi Stole vaizodzoka vangadai vachitaura. Kana dana Muzorewa dai vaidzoka kuvapenyu vangadai vachitaura kuti yechi varume politics dzatakaita takatadzira Mwari. Vangadai vachitaura. But nokuda kwekuti manje gepi ririko kuna anonzi Manane return doors wakapinda utenderwa kudzoka kuzopa warning kuvapenyu. Azvife zvakaita kuti uudze munhu Zanu PF kuti game rauri kutamba iyi rine nharo. Vese muri kuona vemahure zvigure zvakapfeka magemenzi zvakaenda kuvapostori zvikati zvine mweya zviri kuprofita EDT 2030. Vacho vamwe vari kufa pakati pavo. Kana dai vaidzoka izvezvi kuti udzai endai pamberi mutidzidzise imimi kuti pamberi naED toda kujoina Zanu PF, vairidza mhere vaikudza kuti hazviko. Yes, handu vanonobvunzwa kuti ndimi kama makange muchisapota uye aiti kudenga hakuna hurumende yakanaka sei Zanu PF. Kupenzi hwese nekusaziva kwese kunopera the moment munhu maanobva mustate yepanyama mumweya akunomira pamberi paMwari. Zvino vanhu veZanu PF havagoni kunzwa mashoko ese kuyambirwa. As long as vakadzi veko vachiwana mari yekuzora mafuta vachipiwa maakwa vatambisa magaro, havazive kuti moto uri kuko kana wakurova unorova uchipfuura nemumagaro uchinopinda kumusana nekumazamu avaiyamwiwa nemadhara eZanu PF aya. So kunyange tisingataure zveupenyu hunouya vangazoti tikuva threatened, zveupenyu hwanhasi ava vakasacrifice kwava zvinonetsa kuvachema vari kufira muaccident nokuda kwekuti ivo pachezvavo vanoda Zanu PF. Saka zvibayiro zveZanu PF vakanzwa kuti zviri nani kufira Zanu PF nekuda kwekuti vakanga vasingaende kunoita zvakanaka, vakanga vachienda kunosimbisa mabasa ana Chivhayo, mabasa ana Munangagwa. Saka vana Chivhayo vari kutarisira kuti zvinhu zvavo zvichavafambira zvakanaka nekuda kweropa rateuka iri. Kwavari it's a good side. Right, muri ipapo mukoma Jeff Judah mataura mashoko ekuti ava vafa ava zvinonetsa kuvachema. Pane tingati kupemberera nekufara nemashoko akawanda ari kutaurwa paX zvamanje manje. Ndoda kuti ndingoverenga 1 or 2 hiye ndakupa ine vhesi tatakontinya zvedu. Hanzi naCooksman, pandaona skava iyo ndanzwa kukomborerwa. Pane skava inga irimo munhingirikini yakarembera pamota yakaita accident. Vanhu vatanga kutukirira vachitukirira azodzoka nevhesi rakanzi Proverbs 11 verse 10 zvikanzi when the righteous prosper the city rejoice, when the wicked perish there are shouts of joy. And zvisi zviri kuitika here izvi. Ndizvo zvoka ndezvandiri kutaura kuti inini nhasi ndandisiri kuda kutombotenga drink rekoko nokuda kwekuti rine shuga yakawanda, but ndakutonotenga. Ndoda kutogocha nyama nekufarira kuti mangu mabubwa akaya adzika. Zvino imimi Mwari vanhu ava musavatonge, ngavatimirire. Tikuuya ikoko tagara tanga tichazouya, musamhanyire zvenyu kuvaendesa kugeheni. There is no need.
ndoda kutesa munamateo kuti Mwari mpengo iyi musakasira zvenyu kuisa kugena nekuti sitagara tatichatozongouyawo toda kufesana navo pamberi penyu. Yeah. Zviri pachena kana iye Mnangagwa ndakagara ndamuudza wani kuti ndine mari andiri kusevha kuti musi waanofa toda kubaya mombe zvekumbobaya mbudzi izvi nehuku izvi. Mari yacho yada kukwana yekutenga mombe. Ndiri kugara ndakatoisa mureserve achinzi aenda ndo andatonoti mombe iya vakomana kasirai iye asati adzika pasi apa mabhurai anofanira kutsvuka nenyama nematomato sauce vanhu vachidira nedoro yedoro ndo asati ndatanga kusevha pa ndofanirwa kukasira kuisevha mari yedoro. Vanhu vanofanira kunwa kudhakwa kuraradza. Yeah. Ndikutarisira zvinhu zvakadaro. Aiwa, togona kutora zvedu semajokes kana kutora sezvinhu zvedambe. Kutaura chokwadi mukoma Jeff Judah, vanhu vatambura paZimbabwe. Ma-teachers ari kupiwa $250 munhu waticha. Rent ari kubhadhara one room $100. Ane vana vanoenda kuchikoro, achada lunch, achada transport. Mapurisa ndevamwewo, masoja ndevamwe. Hatichade kutaura zvedu vamwe vanhu vesavo mbombera idzo dzemakambani omamwe. Tiri kutaura ivo vacho ma-civil servants vari kutambura zvisingaite. Ende unotovanzwira tsitsi. But yei, vanhu vacho havateerere, havade kunzwa. Handizive kuti tingavabatsirewo sei kana kuti zvingaitwe sei. Vanoramba vachienda. Haisi nauye kuti vanhu havadi kunzwa, vari kunzwa. Haisi nauye kuti masoja haasi kuda kunzwa, vanonzwa. Kana kuti mapurisa kana kuti manesi, kunzwa vari kunzwa. Right, chinoitika ndechekuti at every juncture of time, Mwari, if you check from the history from Genesis to Revelation, Old Testament and New Testament, pane chiitiko chekuti Mwari anowanzopa limit ye 40 years. That is why even so he was allowed by God nekuipa kwaakanga ari mahari kuti atonge nyika iye for 40 years. David kunyangwa akanga akanaka sei akanzi naMwari 40. Mwanakomana wake kunyangwa akanga achishingaira sei Solomon akanzi nayewo 40. He was not allowed to exceed. That is why if you read in the Bible, kunyangwe Noah akanga tora 120 years kuva akanga arava, mvura yakanzi inonaya panyika for 40 days 40 nights. It is by the same reason whereby Jesu kunyangwa akanga ari mwana waMwari, he had to stay in the wilderness akatsanya for 40 days 40 nights. The same Jesus kunyangwa akanga amuka kubva kune vakafa, before he could rise up and go up into ascend into heaven, he waited for 40 days. The same 40 andinoda kutaura ndiri kudzoka panhauye 40 years of ZANU-PF. Ndoda kutaura ndichiti Elijah kunyangwa ainzwa the voice of God achimutswa nengirozi kuti muka udye, yet to took a journey of 40 days kuti aende kugomo reSinai oro reHorebhi kuti angononzwa the voice of God. Abva ikoko akazofamba ejeni ana Elisha whereby akatumirwa ngori yemoto yakauya yakamutakura akashayikwa panyika. So ZANU-PF yaka-expire in 40 years time. 40 years. 40 years dzeZANU-PF dzakapera, saka patiri apa pa neutral line pa time ye transition to the next regime. Whether Emerson Mnangagwa ade kana kusada, whether inini ndingazvide kana kusada, or any other kana kumwe kuchenjera kupi, time yavo yakapera ye 40 years. That is why you see kuti the apartheid government, from the day it was conceived to the day of its end, it could not exceed 40 years. ZANU-PF amenoti vari kuzvinzwa, ameno kuti whether you like it or you don't like it. That is why even in Israel, if you read the book of Leviticus and Numbers,
nana Deuteronomy vati munhu kana achinge atadza airohwa shamu 40 or less 1 equal to 39. So the whole issue, kunyange munhu akanoromba nemarombere apa, urombwa ihwohwo haugoni kuexceeda 40. So the same number ye 40 vaIsrael vari in the land of Egypt sema-slave. They stayed there for 400 years, which is 40 by 10. So sometimes you get 40 by 2, 40 by 1, which is 40, or 40 by 3, which is 120. That is why even in Noah, 40 days, he built it for 40 by 3, which was 120 years. So, if you check, there is something that is consistent with the figure 4, which is 44 or 4. So that number is so strong to the effect that it affect somehow physical. Those figures, they operate on spiritual line, on another realm. Saka pa level ya tiri iyi kuti vanhu tanyanya kutambudzika. Isure kutambudzika kwedu kuripo, but the reason why ZANU-PF is being exposed inauye kuti nguva yekuponeswa kwedu yasvika pakati pedu. Yasvika kuponeswa kwedu. Kwete kuponeswa kwangu, kuponeswa kwedu tese. That is why the old man who was praying and Simon akaudzwa kuti iwewe haungazofi kusvikira uchiona Mesiya achiberekwa. So pakunamata kwake kose in the 40 years of intense prayer and fasting, pagore rechi40 ndo pakaberekwa Jesus, akamuona akamubata mumaoko ake. So independence is coming kune vatambudzika. Now, sometimes when it is so difficult to believe it. That is why munonzwa kuti pamazuva aElisha akataura nzara yanetsa muguta reSamaria kuti zvanzi naJehovha mangwana upfu hunenge hwakawanda vanhu vachadya chiguta. Akabvunza akataura akati, munhu waMwari, nzara iri muguta rino re, you don't know it. Now, the siege of Samaria was for a very long time. Saka akati kunyangwe denga dai raivhura mawindo, this thing would not happen. Nokuda kwokuti wataura nemuromo wako uchazviona nemeso wako asi haungadyi. The following day he died because people they trampled him. Vakamutsika akafa. Nokuda kwekuti akazvidza shoko raMwari. Saka our nation yakasungirirwa pashoko raMwari. We are there already. That is why even vaIsrael vabuda munikiri munyika yeEgypt, they were supposed to be in the land of Canaan a few days, but it took them 40 years. Under a leader who actually himself had to go up the mountain one time 40 days, 40 nights. Another time 40 days, 40 nights. Something like that. Yeah. So the whole issue revolve upon the word of God. Kuti Yesu anawe Zimbabwe. Shoko raMwari riri pakati pedu. Kunyangwa avo vakati aiwa 2030 kunyangwa akagadzira maskava akawanda ndavagadzire futi mamwe wazvinzwa. Uvaudze kuti zvana Jeff Duda gadzire mamwe maskava akawanda nemamwe ma-t-shirt akanzi idipe nemamwe maposter. Munyore mabhazi ese muti idipe 2030 mutware nemota futi dzevanhu. Mudzipende kuti ED 2030 vision. Mupende nezvikoro zvese nemacollege. Mupende nezvikwangwari zvese zvemurodhi zvakanzi stop for munyore kuti ED 20 vision 2030 idipende mota dzevanhu nedzimba dzevanhu. Mogadzira futi matrauzi nemasoksi nebhutsi dzakanzi idipe vision 2030. Muone kuti anosvika here. Anosvika tichimamira pamusoro peguwa rake nokuritundira. Ndoda kuritundira ini guwa rake nokurimamira pamusoro pake. Do vision 2030 handinayo iyo. My vision 2030. Jeff Duda usara vision of 2030. Ndoda kutundira nokumamira pamusoro peguwa rake. Vanhu vachinditora video ipapo vachiti madarireko kudaro. Maitireko chinechi muri leader. Ndoda kuita leader nomamira pamusoro peguwa rake. Ngazvinzwa mupenyu kuti ndozvandoda kuita. Ogara zviziva.
ya ndavasambomuvanzira zvake nevana vacho ndavadzizive kuti bharanzi uye ndozvaada kuitira mudhara wedu. Ya izvozvo hazvidi mari, zvinongoda inini kuti ndidye sadza rakawanda ndobva ndanwa nemaheu, ndotsvaga kuti nikirini, ndonwa nikirini kapu yenikirini yocooking oil kuti zvikasire kubuda mudumbu aite manyoka chaiwo. Vanondigumbura mani masatanista. Zvinorwadza. Aiwa, mukoma Jeff Chuda, tinotenda takurukura. Thank you very much. Ndine live stream yandoda kugadzirira manje apa, saka tinotenda. Thank you so much. Have a blessed day. Same to you. Right, mazvinzwira mega mukoma Jeff Chuda vakatsamwa. The prophecy yerufu rwava Mnangagwa nezvichaitika mawanaya pakaipa pari kupisa. Regai ndiite sei ndibaye, tinosangana muvhidhiyo rinotevera. Siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako, mawana pari kupisa.